Welcome back to my channel, Nose Media TV. Can I first time yako kuya pano? Please subscribe, comment, share. Ndakunzira part 2 ya moms vaimwiwa nechikiti. Vaiti vakarara vaimwiwa. So vasingazviti vaimwiwa nei, but vaimwiwa nechikiti. So ndakunzira part 2 guys. So I'll play part 1 kune vasina kuiona, then mubva maiona mondiudza kuti zvakamira sei. Then I'll play part 2 mubva maona mondiudza. So comment guys, mondiudza zvakamira sei. Thank you guys. God bless you. Ndinoti kana ndakarara ndinorota ndichiyamusa mwana mucheche. Asi ndichiyamusa mwana mucheche makusene pandomuka ndomukanya dzangu dzemazamudzi wawa chibuda mukaka. Ndanga ndichiona katsi ichida kusvetukira mukaka. Zvandinetsa kuti kukatsi inoita kaichiro kakadai. Chirudziko manenji akadaro so. Hallelujah. Chichakaitika ne hanzvadzi ya baba. Zuvo rangu raindibata zvakanyanyisa kwemakore neirirota nchiyangusa mwana mucheche. Asi ndichishirota nchiyangusa mwana mucheche ndaisadzwa kuti chichaitika pandiri. Ndauyawo mukati mechechi ino ndikaudzwa naprofeti kuti tete wangu hanzvadzi ya baba wangu wakatofa pane 3 years. Ndo wangwani zvangu wakatora zvaindiyamwisa sechikiti. Asi nekurota ndichirafuti newarume. Asi kubva pandakanamatirwa kusvika izvozvo ndoda kutenda zvakabva zvapera. Saka ndotenda Mwari ari pano. Ngativabatsirei kutenda Mwari. Prophet, she wants to thank you. When she came here, she had challenges over her sleep nights. She used to come across spiritual husbands, spiritual babies. Prophet, you prayed for this problem, Prophet, and today she's here to testify that all of that is gone, Prophet, as we speak right now after your prayers.